number? Namakaina Lisa Dina. Ipeni, younger Penny. Why am I here? Where am I? Wakabara take the dollars, Wakasana balance $160, and we are $100 on the saving. Why are you really angry? Imarengeshi, gave what you can 160. 130. Why? 130. That's next day. Because the phone I made him say, But apa na phone ya mimi wakapkanya phone mkazi wako touch yo uini kambuzi wasotwa kuti mkazi wako une phone asimozvidza idzi aumukadzi phone mudzimai handezi kwazvo zvinhu penalty yako yenyaya dzako yekuti akakubata nemhosva yako ndo yaurobhadhara phone iyi iri kuti ona mukadzi wako ane simudzacho ane kambuzi wakamabva kastage makamatoidavira makurarama maanotachi smart handizo muchiwatsapura gugura ndinokarogugura here kati iwona foni rudi iwe inzora mari hadzisi dzakabhalansa musaita tumwe tunhu tusina nebasa rese muchiita chinya chekunguti unoda ona izvozvi zvemaexpense uroda kuona hatisi kutsvaga nzira yekukurambanisai but mudzimai wako uyu akatenge aitoyo zvaakaita kuti anga ano smartphone wo yekuti zvimuidaiwo vachiendawo paneti zvichidaidai zvimwe zvacho information inotobudapo anenge achizotokudiwo futi achitokutaura kwemuri kuenda kurunayawo dai matora reni kuti kwakadi handizviri ndafonerwa ndiri kumba ndatoite zvimijezi kutouya anditi ana sekuru ndakafonera ndatokushanda angati mozoenda nekisisando ndikati zvigone kuti ndikadini ndikazvidzidaro andidini ngandiende sake mwana ndauya ndichoti sekuru ndipei padoko wototofona ndikasichiuya tora mari kwanyumutsii waita zvakanaka iwo wanzwa zvawaita zvakanaka uri kuteedzerera mutemo wechi wedare zvine zvakagadzira izvo zvetsoro zvavanga vakaita naye sabhuku wako hakuna nyaya inopera nenzira iyoyo chitsotsi chakachiroteera iko baibai sabhuku iye ndikutomusamona futi maybe next dare rako iri unonga ari muno musabhuku wako iyeye tichimutonga nenyaya yako iyi yekuti iye aisvika pakuti wo aita mhosva nemukadzi wako iye kuti ndipe mbudzi hakuna mutemo wemuno muzimbabwe kana wetraditional leaders act unobvumidza sabhuku kutonga nyaya ana sabhuku ane udyiri hakuna sabhuku anogara dare kutonga nyaya hakuna sabhuku anopa munhu pekugara sabhuku mupurisa wamama maizviziva here vanhu vari kudaro makapera kutongwa muchihirwa tuhuku tumbudzi vamwe vacho muchitorerwa akadzi tinadzo nyaya idzodzo sabhuku haatomborina simba iroro iri kuti mutorina anenge ari musabhuku haatongi nyaya kutopa determination kana judgment hakuna zvakadaro saka nyaya yako tazoya munomu takachizoigadzirisa inopera ndochironga kuti mukadzi wako womutengera foni unoya nayo munomu foni yacho wazwa next musi wa 21 oyo wamakuhwa foni yenyu ndizvoka akakambudzimwa kakawanawa mune muchakadai unotogona kundisiyira wangu kaini mane smart ibrand new yenyu yanga iri urutenga yanga iri second hand asi chakaitaridze kuita nyowani saka urutenga brand new urutenga kuti second hand brand new ndibati
wangodaro chete wapedza munowana wangani 1 unotozwa pakunzi ndapatoita kamwe tizoti wanarangari richenga foni iri December rosarosvika kwatooneka mukamwanani vanzimai vanoda kufadzwa nekukamfotwa mune zvinovadi zvinovashungurudza maduni ndandinoti ndimbo yatsambopiwa musi ndandichidojenga ndakazoti tabvaona musande mande tichosvika kumhatso sekuru uchozviti achibvere rimwadi zvinotaurira achibva areketa zvake ndichibva ndachiti ionetsokuya chinhu sekuru kuti mari yedu ipere kudare achibva ati kwai inini ndikapedza mari yekudare kwenyuyo handiendi korora ndichibva ndanyarara sekuru uchibva abhokisi uchibva ati ndinoti ndinokuchayiwo hazvizwi uchibva tasiyana nazvo manhero acho uchibva areketa hai kuti kwai onini inini yangu nyaya iyi ingapera ndode kusimudzawo yangu saka ini haichozivi kuti nyaya yacho yayekutemwa kana kuti yayekudini ndautogara ndichindotya iwo uri kuyako ndisheke henzi panapa muri kuona zvemunoita vanodai munozviitira chitiwe iwe ndiri kugadzirisa kuti amana murudzoro rebasa rendiri isusuka mandate yedu obligation petakatumwa napresident takazi musarambanisa vanhu ukatoona pane vanhu vari kurambana ndopetinopinda tokubatanidzai iwewe uti munere mukadzi wako gumbi udongo mira utaura kuti iwewe izwara uri kutaura kuti hanzi ndikabhadhara mari dziri kutaurwa dzekudare nekutenga foni yako nene handichaendi kokurora kuri kuti iwewe netsvimboangatotsenga musoro akasorwa 6 dishes iwewe uyu makamboonana sei because unoona kuti pane maafairs mamwe ekuti akabhiridzwa so wakapfimbwawo kuti asozi yesi ndokuda zvakadai sekuru acho ndo akamutsvakira irinika dai ndiringangaudzike ndinenge ndatisopera bhozi inini mukadzi wangu ka ndane almost 17 years haisani ndambomuti ndokurova kwete kumurova handisati ndakambomuti ndinokurova ndakaita 9 months achindiramba 9 months tisikatotauri zvimwe ba kuti ndidiwe chete kuti uzotanga kuzi onhamba saka nhamo yandakabata yachona ndazoone nhamba yacho pakazotoita futi kunga kagore zvisati zvafamba tinotaura makore unoziva kuti ega osandisi muti asandosati nomurova pai bhozi ndinomuda akadaro ndakaita nguwa yo sekuru racho wakafonerwa mangwanani online masikati obva kuti ndada hangu easy come easy go musaita tumafea wadini ndikuona vanhu vakawanda rupfimba ranzi online maafairs mazhinji online iwawo ese ana whatsapp youtube vanhu varurambana waiwai inini unoziva ndiani une patient izvozvi dzokuti unoita 9 months to almost 10 months uchiona munhu achiti pamwe akakuona iwe usati wamuona obva adisappear obva kuti munhu wendaonapa ukaona azokuda munhu handisati ndakambomuda kuti ndokurova
nepekurova ndondopashaya ndakamutarisa ndinoona kuri kudya kwega kwega hapana unochegara kuri kurova muno ino enyewe munosudza tsvipo kurova musoro 6 stitches ndiyo zvina nhasi unototi ndichiuda uruda udini basi saka uri kuti toita sei inopera here nyaya iyi inoperera basi haana umwe yotaura hati nhati ndaidonda sotaura takukata haana girlfriend iro zvimwe zvandizivi ndakamboenda kukumba ndichandoona mukoma wangu akatsve zvikunwe ndichouya ndauya ndichobva ndabhuyirwa nesekuru kuti wapuwa here mari yechigaro ndichobva ndati ndadini ndapuwa zvikazi koya muriwo kunayo yotenga muriwo wapuwa here mari ndikati inini handina kudini kupuwe muriwo muri kutotorima mugadheni kana watengwa tobhuya mari yatengwa ngei asi musosona handina kuiona ndichobva ndati pamwe ndichadini haya ichazobuda nyamushitouya uchoti ndipodhora pamari yasekuru ndozodzosera ndikati nditi mwatokiyemba here ngatichienda sekuru anga atotiemera ndicho chitobuda tochouya uno saka ndoti mari uyo alo ndaura ndinofunga mambotaura nyaya yekuti varume isusu hatidiba kuti vakadzi vaite zvinhu zviri pamusoro I think murume uyu angaita kugadzira environment yekuti foni ine mukadzi wega ite yake yaanotenga kuti izvizvi yaakuenda mumako make izvizvi waakuitongwa nekuti yaamari yake wakundienda tenga asi pane nyaya yataurwa nemurume uyu ari kuti mudzimai uyu ataura kuti hazi murume uyu akati kana ichinge yapera ndichasimudzawo yangu hazvichabisi anouyako futi yaanoda kusungisawo kuti yakagara kwavo ndo yakakonzesa kuti foni ipanwe nekuti mabudiro akaite foni pamwe bank statement ichizotoreswa nemurume uyu ainonyatsa kutoita kuti mari yakaonekwa sei pakatengeswa mavhejere chichi kuti mari yefoni iyoyo izoonekwa itenge foni hauna bhebheri uri munetsereko mukadzi wakana akazotorwa hauzonetserewo haunetsere toisorova sei akomaonaikaa anhu webusando yaugara musha uri kutoputika uri vana vedu ava any independent player ana baba toda moza ine inonzi community court yakasiyana nemagistrate court kana civil court zvimwe chete matara ari muconstitution ese ari registered izvo asi matongero edu isusu muno zvido zvenyu kunyanya nezvamunotoona maexamples ezviri kuitika muno kwakamboitikawo kwenyu yakunga maichisamba show makadiniwo todii tibatsirewo baba pamusoro nechangamire sungai ini maonero angu ndeyekuti mabvisiro andiri kuita ndiri kuona sekuti nyaya yangaita sekuti yotiperei asi haichaperi nekuti dare rino iri rakuerengeswa tsamba imwe envelope ngeindadaro kwai ikapera nyaya iyi ndichade kuzosimudzawo yangu asi isati yasimudzwa tingaitaura here hatiitauri hatingaitauri bcause haisati yamangara isusu petiri kutaura ngepekuti iwoka tokubaya injection tichiti usamwa doro baba bcause doro rinoita kuti mushonga usasenza iwo uya kuti dokuya wakabati
super kana bomba. It's true that mishonga tuda kurapa kuti yo usamwa doro yo wakuya wakatobata doro tichakubaya richiti tinokurapa sei manje. Because isusu hatisi kuda uyu une yake hatisi neinayo. Isusu munoma hatitongi tisina kuti kumangara. But nyaya yaitika ndekuti mukadzi ataura kuti musuya inini anangu ngandandiri kutaura kuti hakumangara. Ati ndandisiri free yangu da asi aona marongere tiri kuita aona nditoshekana henzi nemurume wake kuti tadini mwese hamuna kufara kuti mambo adiya achako budani wakuona uyo arikati muri kufara henyu asati atanga ndobeti saka tinodii manje tinoregedza ako foni yacho kuti urori let's be frank because isusu kakuti iri nyaya yekuti inyaya yefoni kana iyi yacho iwanza iyi ikatokudzorera hedu umboropozi kana usuda uroraka nenyaya yegara hedu basi nenyaya yedare saka tozvimisa amborora oita mubasa tozomutonga kao mari yacho yoyoyoka tikakudzosera iyoyo yatatachachachodare wandeti yakupurazi foni pamwe yaida kuitawo kamwe 100 handizo ukatoendesa ako ka 200 ikako kuna ana tezvara hatiti varora todi toita hedu izvozvo taura sei pamusoro dare pamusoro tingangoroverera kuimba kana kutsuro ini ndinombotaura chokwadi pamwe pacho ndinonyarara mudzimai wangu wakakumbira musi wemande kuenda kumba kwavo akumbira ndakamutendedza kuenda abveko hana zvandakataura uchoya futi iri mande yayo ichiri chipiri uchoenda futi kumba uchokumbira futi hana utaura uchoya futi chiri chitatu uchoenda futi kusvikira friday ingokumbira kuti ingoenda kumba ndisingatauri ndisingadini ndangonyarara saka iwe uruti uri konyengwa here aiwa handisi uruti uri murume yo right iriri mukadzi wangu ka mande wakakumbira akaendomba kwawakadzoka chipira iyo zvizvina nhasi watokumbira futi waenda saka tochiunzodare hapana anakadzi akakumbira kuenda udzimba inyaya inodare riri taure nyaya yako taura ure nyaya iweyo esa uri kuona akadzara uri kuona akadzara pane murumera akumbire saka mwasungwa ivi nautomutonga nokuti mwakumbira arume enyu sande isingatosenzwi iyo zvimuri kuti vanhu kubva kwarusandu handizvo iwe mukadzi wako kumba kwake ndo taura zvinodzikwa iwe muna muchimbanamai apa chipazvombe iwe unogara uku ndishande pamureva pane sekuru pane distance yakakura sei pane distance renyokura yakadii close ingaita mamaira makilomita makati kufamba zvingatora nguva yakadii kusvika kunyamutsitsi ndati zvinotora how many minutes 30 minutes 1 hour iwe mukadzi wako iyoyo aenda kumba kwavo hausati wakamboenda kuere ndakaendekwa wakaita masondo mangani kuenda ndinonyanyofamba ndatipo wakaenda pawaimutaimira andi wakabva wandoti musi wakamona watomutora watoenda kwatorara naye wanga usikaendi komutaimira iwe waitora mwedzi mingani komutaimira ndinotaura time yawaitora komona uyu waibva muna machi kusvika muna april uri kundienda here zvaidini waitora nguva yakadii
waitora masondo mangani wafunga kuomuno zvaitora mawiki mangani ndaikwanisa kutora kana 2 weeks uchifamba kuenda umba yati taimu yaunotora kubva paunogara kuenda kwaanogara zvingatora nguva yakadii wapazwa chidai ndinofamba kana kuti maminutes tomboti 1 hour 1 hour something 2 hours tomboti 2 hours good ndo kwaienda wakambomuteera here handina unodzoka ona mukadzi wako isusu tese sedarika hatisu chatomuonawo zvakadii saka ndoti wakambomutoera abuda woteera kuti uzoti ndakamuteera anga asi kuenda kumba kwavo ndakazomuona atsauka zvakazi pane pawakambomu unomutrusta here haasi hureba saka nyaya yako ndeeyo mai ake unokureya namai vake saka hurai iwe wati wakaenda akadzoka saka haurudzi saka imhosva timutonge kuti usaenda uchidzoka tomuti nyaya yacho ngei uruzvitaurire zvourutaura wazvitaurira pakuti kuzvitaurire baba haadi haatodi mukadzi unozomhatso pao iwe zviiwoiwo iwoiwa hatisindoramba tichitenderedzwa patsvimbo iwe wakaroorwa orit okay hapana chari chabviswa ndokuroorwa kumazuvanashawai wakacho latest ndokuroorwa kumazuvana maane nguva yakadii muchigara iwewe kuti maane 3 years uchikuenda una mai everyday maane 3 years chichiri inini handiendi everyday kumba kwedu nditori chipingi ndaiti ndoda kumboende kuona mai veshe mai acho ana atete naye wacho wairamba ndiende kuona mai angu nhasi ndiri kudhuzi hana kumboenda mavhiki kana kuti katatu kakubhuya zinaenda katatu ndakaende kamwe ndichiende kuona mukoma angu akatsvange mwoto nemvura ndimbaende kuona wakaroerwe handiti vakandironge kuti ndazobhirire baba munini kuti wauraya foni yangu nekuti ndode kumboona mai taitangu inini anorwara taitangu anorwara tapatsura iwo unozotochachachazano wakaroerwa nyaya yekuona ndikakutaurira muno muti iwo unaona mai zvichipera dhasi ndo yadzoka futi uri kuona kuti maakurambana here mavanje nenyaya yekuona mai iwo mai ako iwewe hagono here kumbouya achikuona uri inini zvinoti handiti ndiri kuno kwanditi mai vari kuti uya nemwana handitika inini kuti mwana wangu inini amboendawo kumhatso kwavo havadi veshe yena namai yake haadi kuti mwana wangu aende kumhatso asi kuti ngatihambire dambudziko riri pane mwana wangu haatendi kuti hambai mwana wangu aonewo kuite munhu wemurume wakakwana haatendi bana handitika haana zvinhu zvake zvakakwana okay iwewe iwewe imbodini namata tichaita nyanya tichaita yega nyaya yenyu haisi nyaya yenyu iri mudare munomu haisi yerutonga mutori yetiri utonga munomu haisiyo nyaya chacha yakudobuda tauda uchizotaura nyaya ndochona nyaya zvetinoita ndozvetataura kuti munomu tinotonga tichienzanisa tichikanzela muri kuona mazora odare pane nyaya hatingai